Tinokutambirai dzomanhoko dzozuva re30 mwedzi wano waKakunguru. Nyasi madhorobha adoka akasosewa nemasoja nemapurisa vachibenutsa vanhu kudzimba. Vanhu vazhinji watotadza kana kuenda kumabasa. KuWarren Park, kukuwadzana, Heathcliff, dzimwe dzenzvimbo dzatotsewa vanhu mudzimba vachinzi dzokerai paribeko muri kuenda. Ichokwadi kuti hurumende iyi iri kusha zvamangwana #31 July. Hopewero naJacob wese warambiwa kutetekewa nyaya dzavo nyasi kudare guru romunyika. Wabva wandodzi vagare futi mutirongo kosondo rechipiri kusvikira muvhuro ndipo pachazonzwika nyaya yavo. Taizviziva hedu kuti hurumende iyi inozvibvuma ba zvokuti wabuditsiwezvo kusati kwaitiwa zvokuratidzira. Vochidiki vazhinji vavimbisa kuti manhoko anyasi kutanga nguva dzo12 pakati paho usiku vachatanga kutekaira zvochigandanga kupinda muguta guru kuti waite zvokuratidzira #31 July. Nyasi tadokerera tiri kuona zvivhitivhiti Promise Mukwananzi nevamwe vache vari kureketa kuti wachaita izvi. Mapurisa nyasi adoka ari kuvhima mhosva kuvanhu vakati wandei, kusanganisira mumwe mutori wenhau akatangisa kubuditsa nyaya dzouori anonzi Mududusi Matutu pamwedzipo nevamwe vanga vaenda kumangarira chinamasa kushishidzira akaita vanhu achiti vanhu vagoita zvomhirizhonga. Izvi tinozviona zviri zvimwe zviri kuitiwa kuvhundutsira vanhu nokuti vari kudaba kuti hurumende irambe yakandodekara zvinhu zviri pekutekaira zvinhu. Guta reHarare radoka riri kundokubiwa vanhu zvisvinu nemapurisa nemasoja. Nyasi kwaita wazhinji wabuditsa tumavhidhiyo tuzhinji vanhu vari kundokubiwa zviribe kana kufunga. Nzerodzo unosaya kuti dzinenge dzaendepi nguva yarakadari. Vanhu vava kutokurudzirwa kuti kana vachigara vachirojesa mapurisa wagovadzinga kana kuvakwidzira mari, kana vari kurojesawo masoja woita zvibodzizvo kuti zvirwadzewo. Dande mutande redu ringangovhawa kupfikiwa muzuva ramangwana. Vanhu vari kusha zvakamboitika gore rapera nehurumende ichipfika dande mutanderi. Vanhu vatotanga kuisa pamafoni avo anonzi maVPN pamwedzipo nokuisa chimwe chokushandisa chinonzi Bridgefy chinosenza noBluetooth bedzi kuti zvigorerukira vanhu. Iyi inzira yokuedza kuti parambe paino kubuditsa masoko kunoitiwa anoenda kunze kwenyika. Munyaya inosuwisa wakuru wezviremba vana chiremba wakuru mumazvipatara zvenyika waisawo zvirauro zvavo pasi vachiti vachadaba zvokusenza vachitambira mari yemabhondi. Kuna chiremba vari kurangarira kuti wakabvira kare vachindoti vari kuda kubhadharwawo nemari yokuAmerica sezvinoitiwa maminista pamwedzipo nevanyori vakuru vomumapazi ehurumende. Hurumende iribe kureketa chinhu panhau iyi. Tikaringadzo pasi rese, South Africa yaita chishamiso icho chashohwa nevakuru vanoita zvematongerwo enyika ikweyo nokuti waenda kuvakuru vanozikanwa nokuti vanondoita chimbadzo weIMF kokumbira mari. Wakumbira mari wakagona kupuwa mari inosvika mabhiriyoni omarandi anosvika 40. Kambani yaimbogadzira zvomukurumbira zvokutora mufananidzo yeKodak izvezvi yapuwa mari inosvika mazana 9 omamiriyoni okuAmerica nehurumende yawaTrump kuti watande kugadzira mishonga yokurapa vanhu. Iri danho rashamisa vazhinji. KuLesotho kwakaitawo zvisvinu wakasenzesa mari inosvika mamiriyoni
mapfumba amwe awakapuhwa nobhangi rinoita zvoburiro romuafrica reAfrican Development Bank kuti wagogadzirisa zvofundo yawo. Wakawaka zvikoro, wakadzifundisa wadzidzisi pamodzipo nokuita tuzhinji twokuti zvikorozvo zvienderere mberi zviri zvechimanje manje. Tinowatenda zvikuru. Tindori panyaya hombe iyi tinokutendai. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau, tibauya nehwedza.